Pana chipiro wakari yakakunzwa wakandotaura kuna Sabu haina unga yapinda kuna Changamire. Kuna Changamire kutanga yangotaurwa isina munhu unosapoti, saka apa kuda kuedza kuti isapoteke ione kufamba nenyaya yekuti time yandakanga ndifungidzira kuti maybe nyaya ichange yaane maresults yareba, saka ndati Changamire aizive kuti mune mombe iri mumutunhu yakauya yemhuri kudanga kwako yatoo nemwana. Mombe idzi dzikazonyangarika zvinozotikonzeresa tinozopedzisira taakuwa kunzi mombe yakaenda kupo. Mapurisa pana mapurisa waitosenza ndiyo nyaya asi uri kuti pachitatu padhipi yakauya mazuva ecovid ya 2019 pabhuku pana mutumba nyoka ndoziva ndobhariziya 2019 dzanga yani kamhuru kamukoni makalazi adzo dzakadii itsvuku dzese. Usipa ushiri unoiziva futi. Saka process yacho zvirikutangira pai, zvinofanira kuzvitangira papi, zviende kumapurisa here, zvozodai zvoenda kuvheti. Process yacho chiri kumboita prolonge kudai chii? vheti nemapurisa ndovazoda basa. Mapurisa ndoanonoke ndiboni iyo zvinhu zviti yakada ndakati mapurisa akati tinouya zuva redhibheti ngani ndikati chitatu tinouya saka inini ana mudhibhisi arikuti ana mudhibhisi kuti toende chimani mani umutimba nyoko pachibvuma mari ndiye akatotipe mari tenge chimani mani vaende chimani mani godha aimboende pamhaka mapurisa saka mapurisa ndaeneka akatatwa kana chiri kubuda uona saka muine nzvimbo dzine madzimambo mombe idzodzi dzinofanira kuionza kwandiri mune mudotora mombe rimunyika mwangu munoenda kutsvaka mapurisa kutsvaka mapurisa option yemudoko kucha mari yachokuwana pana nyama yangu ndinhaye mombe renga munoita pana munyara raida unotaurari. No, it's okay. No, abata ndichamufonera ndinadzo namba dzausaita titaure naye tozwa kuti wanga zvimwe zvinhu mavhoisi enyuga anonge ari madongo mukataura chinhu vanenge varitokoshesa zvimwe zvinhu zvinotaurwa zvihombe saka no problem chiregai tidini tizvigadzirisa zvinoabata imimi vacho muchado kuzobhadharwawo ndinofanira kubhadharwa komisheni yako
Komisheni yamambo, komisheni yasabhuku mavhuri. Saka tiyanadzo dai tandodhira nadzo ngatindodzira tiri vanonodzwa kuti inozorira mudumbu hapusoziva kuyakabva unozozwa yakurira mudumbu saka itsoke beta tizviendese tozombowa yaamari oraitazinduru thank you very much vamwe vanhu havandorina asi mukanga murumwe hatisi umwe ba murudi takatosiya vakataura hatikamimba saka muri kunanzvira vadii hapana chinhu chakauya vanhu takatogara takati anhu kuti muchaidzinga yakutoziva kuti ndobhamba vanhu vese anotoiziva kuti ngeiba hapana usingaiziva dzenzuru kubara here va uchitonga iyo ndo yauchitobara hatiri kubereka ya hatiti imwe ndakapoti imwe yacho ndakaitengesera panapa dziri kubhozi pane inobva yauya kuise yochimise yochibara iyo no alright thank you very much tiregaiti madetails enyu munenge akutenge respondi dzenu vanenge vakuzouya through you makakasi mapurisa pawanozouya achida kuti wawepo pamba